tichibatsira naye nevasati vauya kuno. Handiti kuti varume tinogona kutadza nekusaziva, asi mangwana zvinozotisvitsa pasina kunaka. Saka zvandaita kuti zvaitwa naSabhuku yeye hazvisizvo. Rodhi yari kudai nobuda kukonzesheni famu, hapana rodhi ipapa rogura mundo wemunhu. Saka ndizvo vari kutema miti vachiita marasha zviri pagiraundi pari zvino zvinotovako. Munoitwani baba? Ini ndinoitwa Tamirira Shisvanda. Munoitwani? Tamirira Shisvanda muCharida. NdiSabhuku vari kutaura vari kuti pagiraundi izvo zvatiri kutaura kudai marasha anotovako. Pamba pangu mangu pamusoro idare. Regai nditese ndinodavidza nyaya. Ndo zvandiri kutaura kuti pamba pangu nguva ino hapana chinhu chakaita saichocho hachiwanikwi. Nguva ino hapana. Unongori musha. Zviri pai Sabhuku zvamuri kutaura? Zviri pakona yemunda wangu, munda waMagundani. Ende ndini ndakavavandira, ndavatsiura kaviri, vakapedzisira kundidaira nemuridzo. Ndiri kumba kwangu. Ndokumva ndazoona miti ichingodonha usiku ndigere pamba pangu. Ndokumva ndavavandira baba, ndakavashaya. Mangwana masikati ndina vaMagundani. Takawana baba vane mudzimai wavo nekamwana kadiki vaine bhaketi vakamira pamiti. Ndikati yesi, ndakubata, ndakutsiura rongani vamuCharida. Saka zoreva kuti hausi kuteerera kaiwe. Ndobva anditora ndobva taenda pasaidhi naMagundani, mupurisa waSabhuku wangu. Ndobva tataura nhau yababa, ndobva vakumbira regerero. Vakatotora 3 days vari kumba kwavo. Vakauya kumba kwangu, vakauya vachitora Magundani, vakauya kumba kwangu nemupurisa wangu. Vakati Sabhuku ndokumbira uregero. Ndikanoudza Sabhuku wava kuti akumbira regero ndodini zvinhu zvakwauri, asi ratidza kuti uri Sabhuku, enda naye kwachief murume uyu. Asi ndakamboigarira nyaya yapasi, asi zvakazondirwadza kusaka ndisimuke. Murume uyu ari pana zvatati zveland distribution, ari kunodzivisa mwana akatengeserwa munda naSurprise. Ivo pachezvavo vanombori chii? Natari asi mubhuku mangu Mubhuku wangu varigona kuvasimira mubhuku menyu. Chandiri kuedza kubvunza ndechekuti vane musha here? Vanei chiri kuvapa simba rekuti vange vachiita izvo? Ndakazama kumubvunza asi ndiri kushaya simba racho. Mhosva mbiri dzamuri kupomerwa. Mhosva inoda kuti ndishate nayo yekutanga, purazi rine muridzi sekutaura kwamuri kuita. Isusu chedu ndiSabhuku nevanhu, pakaungana vanhu tinoisa Sabhuku ipapo kuitira kuti tsika dzedu dzechivanhu dzichengetedzwe. Handiti ndizvo? Tiri kuti isusu baba makawanikwa here muchiita zvekutaura naSabhuku vakataura nemi? Sabhuku vakazochienda kuno umwe Sabhuku mumwe wavo kunoendwa kubhuku kwenyu imi vakataura naye Sabhuku, imimi mune zvamuri kuramba here? Kuuya kuno munovinga zvinhu zviviri. Munogona kuvinga kuno kuti muzotsiurwa zvichienderana nekuti Sabhuku anenge aona kuti yakundikana kutsiurai, kuti regedzai ndiende nemuri kwamambo. Mouya kuno tokutsiurai, mukabatirira mukutsiurwa takutopfuurira mberi nekurarama zvakanaka. Imimi muri kuramba here zviri kutaurwa naSabhuku? Pamusoro idare ramambo apindure mubvunzo ndozvandoda kutaura. Panhau yaSabhuku pane zvimwe zvandinogamuchira, asi zvimwewo zvinoramba kuti ndizvigamuchire. Ndanga ndichifungidzira kuti kana manzwa vana kubvunza chinhu
Mapao ndati zvitaura sabhuku wavo zvekuti muri kupisa miti muchiita marasha, muri kuzvibvuma here? Zvinorema kupagamuchira mambo, nekuti pano pavakandiwana ndichiita ndichitema, ndakanga ndakumbira pamucheto pomunda womuzukuru, ndakangoti munda wake ndakambokumbira matanda kwekutanga, ndikatema matanda okuvaka, ndopavakandinzwa ndikati mucharida, vakati hamunongoita musina kuuya. Handina kufunga kuti munda uyu unowambuka, ndakangoti chitemerero wakanditi musoaverengera muzukuru wangu, uko hakuchina uriko, chava padyiwa norukova kakaita kaya. Saka ndichindotema ndakarespekta uri kumucheto, ndikamukumbira akanditendera, ndikandoita ndichingoti ndipake ndiye uri kumucheto, handigoni kungonoridza demo paya. Saka ndadzokera zvegwepiri, ndiye munhu wandakashuma zvichirevo ichocho, ndichambondodai, akati aendai mundoita, handina kuziva. Saka ava ndobva vakazoveswa sabhuku vakanditi mumunda mava magundani. Kana izvozvo zvakaitsori miti neuswa nezvese zvinofamba musango hazvisi zvemunhu iyeyo wamuri kufunga. Kana chitemerere wacho chake ipurasi nebhizinesi ranga achiita mupurasi, handitika, asi zviwanikwa zvinowanikwa muzviko ivovyo zvese ndezvamambo. Saka mambo manje ziso ramambo harigoni kuona kwese, tinozoisa masabhuku edu. Masabhuku edu aya manje ndochengetedza zvinhu zvamambo, handiti makoa, kureva kuti mambo ndiye anopiwa ripoti nasabhuku kana pasina headman. Handiti mapano kuti traditional leadership kunongori nasabhuku, headman namambo. Handiti mapano. Saka isusu chatoda kuti tikutaurirei, musazotumwa kupara mhosva muchishandisa nyaya yekuti hapasi pasabhuku. Handiti mapano. Kana pamba penyu pamakagara chaipo chenyu iploti maritenga nemari kana kuti maripuwa nani, handitika, mukasachengetedza zviwanikwa paploti penyu kwete apa patiri kutaura nezvapa penyu, kuda kutaura penyu, munosungwa namambo, motongwa, mobhadhariswa mombe namambo. Pisa sora, tema miti, kungochera makomba zvisina kwatiri kuenda, munosungwa nemutemo wamambo wekuparadza zviwanikwa, moripiswa mombe. Handiti mapoa. Saka nhasi ndoda kutenderana nasabhuku wangu, kana kuti ndoda kutenderana nemasabhuku angu nemi, kuti imimi ndimi makunobatsira vasati vauya kuno. Handiti mapoa, mutongo wandokupana ndewekuti chibatsiranai nevasati vauya kuno. Handiti kuti varume tinogona kutadza nekusaziva, asi mangwana zvinozotisvitsa pasina kunaka. Imhosva kutema miti, imhosva kuchera makomba chisara akadaro, imhosva kupisa hunde yemuti muchiti tiri kuita marasha. Handiti mapoa. Tikatora nyaya yenyu tikakuisai kuforestry commission kana kuzonopedzesera ndakuendesai kuEMA, mukapuhwa tiketi nepapurazi munotizapo. Handiti mapoa. Saka mauya kuno manje muri mumaoko emasabhuku angu, andinoda kuti ndo hama dzenyu dzamuchagarisana nadzo kusvika taparadzaniswa nerufu, nekuti kwatakagara kuyawo ndokumamisha kwedu. Handiti ndizvo. So chinhu chakakosha chandoda kukumbirai kana mamusina irespect nasabhuku. Handiti mapano, remekedzai sabhuku wenyu. Sabhuku ndatema panapa ndichingofunga kuti zvandakataura nevaridzi vepano ndatopedza, sorry. Asi kuwirirana kwandandaita nemurume ndiri kudozvitanda zvangu zvekuti dai
handiti sabhuku vane njere havarwisane nemwana, hazvininipisa kana kuzviratidza kuti aiwa ndakanganisa nekusaziva. Munhu akakanganisa nebwoni kuti ndakakuona kuti anondiitei, sabhuku ndiye anozonopedzesera akuita ustabhuri hwokuti hatsiurike hadini. Saka shamhu dzenyu dziriko kuno, nokuti isu hatina mbimbo mberi kwedu seumambo. Chinhu chikangotadzikwa tikangosora kuti munhu aramba kutsiurika, tinoisa mutongo. Waona manje? Yes. Saka ndoda kukudzoserai kumba nechirango chekuti endai mutange kuremekedza sabhuku wenyu, moremekedza sabhuku wekune rimwe guru. Handiti mazuva tichitaura zvamambo, muvakidzani wedu mambo vane dunhu ravo rakangofanana nesu, handi munozvinzwisisa, rakangofanana neredu. Iwo ndimambo, isuwo futi, but hatiti munhu akakanganisira mambo ava otizira kuno toti munhu wedu, aiwa tinokubata toenda newe kuti hendei unorangwa namambo. Handiti mapawa, ndo mutemo zvaunotaura. Saka imimi ndimi vana baba vemisha yamutaura. Mukasada misha yenyu, tinoda vadiki ndivo vawaniko vachiita mhosva dzekutema miti. Imimi vakuru muchirwisana nevana kuti kwete mutemo hautenderi, zvinosungisa. Ukaramba uchidai ndichaenda newe kwasabhuku, ukaramba uchidai uchapedzisira wasvika kuna mambo, ukaita kudai uchapedzisira wasvika kumapurisa. Handiti mapawa, ndokuvaka nyika yedu iko. Saka ndoda kuti imimi patsananguro dzasabhuku dzavatsanangura hadzidi kugadziriswa dzichinzi pane zvimwe zvakazodai, pane zvakazodini. Kana pakaparika mhosva yekutemwa kwemiti, ndo yatakudetserai kuti tikutsurei imhosva yakakwana iyoyo. Handiti kuti muti uzotemwa une matsamba anoshanda pauri muti iwoyo uzotemwa kuiswa demo, tingangozvitora zviri right, but zvine maprocedures. Unotori nepemiti sezvatinongoita mombe zviya. Mombe ndeyako, but pane umwe munhu anoti ndinoda kuona kuti mombe yatoona iyoyo yaberekwa munomudanga here, une zvakazvidii zvawatengesa iyi nemavara ayo nenyanga dzayo dzasara ingani, ndedzako here? Unobvunza kuti mombe dzangu dzasara ingani. Mutemo watei tichitevera, handiti ndizvo? Saka endai munochengetedza mutemo, endai musingavengane nasabhuku kuti wakandiendesa kwamambo. Handiti mapawa, haana kukuwisirai kuno kuti mudimurwe musoro, akuwisirai kuno kutsvaga kuti muvake ukama hwekuti muwirirane. Nokuti mukaona vanhu vakunopotera kune umwe munhu kureva kuti matadza udini kuwirirana. Saka ndinoda kuti inini ndakukumbirai kuti sababa vemumusha, sabhuku hachisi chinhu chakashata, ndimi munotoita kuti simba rasabhuku rivepo. Mukabatana nasabhuku wenyu muchachengetedza environment yanyu. Saka ndochikumbiro changu kwamunhu. So sabhuku wangu akuunzai kuti ndizokukumbirai kuti endai munoshanda pamwe chete muchiwirirana. Handiti ndizvo? Kwete kuti sabhuku weu kwete. Sabhuku ndichii? Sabhuku. Zvanga zvamuri kusainiswa ipapo hazvo zvokuti mabhuku machirungu zviri kutaurwa kuti achitaurirana nyaya yakati. Sabhuku nyoka huru haizvirume. Mwana akatadza anonyambudzirwa. Kunyambudzira munhu ndo zvamaita, kwete kubata shamhu tichiisa pamunhu.